All eyes on VP Chiwenga and General Anselm Sanyatwe. Panguva ino everyone knows kuti aiwa General Anselm Sanyatwe aiwa panapa nekuzikanwa kwavanoita kuti aiwa ndo mageneral aiwa akarwa neumhare ende vakanga vachitungamira zvanyatsoonekwa kunzi aiwa these guys they really fit pamapositions avari. Panguva ino we see kuti yesterday aiwa vachiitwa sworn in aiwa pazvinzvimbo zvavo zvavakariasainiwa. Panguva ino pane chitiko chakashamisa vanhu vachiona kuti all the eyes akanga ari pavari. Nobva subscribe or like out on the bell icon. It is this working picture kutenda pasocial media sera muri kuona iri aiwa rina General Anselm Sanyatwe na VP Chiwenga. Aiwa patiri kuona kuti Anselm Sanyatwe he was giving respect to VP Chiwenga aiwa panoitwa sworn in. Panguva ino toona kuti aiwa sezvamuri kuona kuti all eyes they are just on both of them. We do not know what were they thinking, but panapa tuna kuti vanaona vachikomenda somukonana deni emadonyo vachiti usarase signal. Panapa vanhu vari vachiti aiwa these guys muchiona General Chiwenga sezvamunongoziva kuti aiwa in all the addresses akanga ari munhu akanga asingasmaili, akanga ari munhu akanga akarova serious, but panguva ino tiona achicheka hand na General Anselm Sanyatwe tuna kuti aiwa akanga ari a happy soul, even his face iri kutaridza kuti aiwa General is happy. Panapa tuna Anselm Sanyatwe zvekare anouya achipa due respect kuna General Chiwenga. Zvinhu zvanyatsa kupa speculation yevanhu kuti aiwa panenge pane a signal nekuzvivo vanhu vasingazivi kuti zvii. People they are really concerned aiwa neissue yekumilitary just because zvinhu izvi zvaitika at a critical point. Vanhu yavari kuexpecta the military action panguva ino, and now the focus is now on the military kuti why Anselm Sanyatwe was with immediate effect removed and retired from the army general achinoisiwa ku the Ministry of Sport. Todze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Apena comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.